Ndichikutambirai zvekare pano paHadzira 263 pano pandokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara wotena on the notification bell so that Hadzira panoramba achidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera panapa. Uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndatisubscribe, ndatilike this video, ndatishare this video kune hama neshamwari. Vadikani sekuziva kwamunozvitanyedze panapa tinonyanadzo tikadzibatanidza tinge tichiitira kuti muwane manews updates akati wandei pasame video. First update ividhiyo rekuruhwa revanhu vakapwanyirwa dzimba dzavo. Wai vachipwanyirwa dzimba dzevanhu ava zvinonzi hadzina matitle deeds. Nomutauro wazvinoitwa zviri kunzi hadzisi pamutemo, hatidzizive ende hatizive kuti apa panovakirwa dzinobva dzasvika dzichipwanywa. Vanhu vane mubvunzo wekuti mvura izvezvi takatarisa mvura iri kunaya. Wai makapwanya patanga kunaya mvura apa pari kumunyaya mvura nekuti mvura yakatanga manje kunaya kwese kwese kuri kunaya, hakuna kusiri kunaya muZimbabwe. Tiri kunzwa zvichinzi kuri kunaya kuZimbabwe. Wai makapwanya? Iquestion yevamwe vanhu. Da kuti ubvunze zvaunofunga mucomment section kuti zviri bohera wakazvitarisa kuti pakaresveka. So da kusiyai muchiona video, mapedza kuona video mutoratidza zvamunofunga mucomment section. Maproperties ari panze vangopwanywa. Chinorwadza ndechekuti wakapwanywa vantu wakabvisirwa pawanga uchigara havakutore vachikuisa pamwe pekuti usanogara nemhuri uchirewanawo pekurara. Vana vakaonti vogarawo ipapo vachienda kuchikoro havaiti izvi zvokungopwanya chete, chavo chete kungopwanya ungoondomora. Let me this video. Next update idrama rakaitika kuchechi yeZCC. Vanhu vekuZCC musandituke, ndokumbirawo musandituke. Ini ndinofamba nenyaya sezvairi. Mupiro wataitwa update iyi. Murume uyu akasungwa mushure mekunge aenda kuchechi yeZCC iri kuMasvingo. Handisi kuti akasungirwa kunamata, but ndo zvaakasungirwa kunzi iye akapinda muchechi. Muonero wakaita achipinda muchechi, munhu anojaja munhu nekuda kwefesi, akabva anzi imbavha, akabva asungwa. Zvisinei pakunzi imbavha akabva asungwa, apa pane mashoko ari kutaurika. Saka ndichashandisa proof ipapo. Utazva unofunga mucomment section kuti boy here yanga ichitaurika pamavideos acho nepamaaudios. Much love. Mati sheni yanyura paroko urwu ose danda rakakura. Saka nemakiwa acho hapo futi. Kana mukatu imikuwasiya panapa yanga itori directive yekuti ngawagara apa. Kumasiya vanzasungirwa vanoonekwa nevanhu vese vachibva kufuta bhera. Oh. Saka paazosungirirwa ndopasipo. Because apa chero magetsi akaita zvaanoita vanorohwa nemagetsi vakakuwara. Haasati hanzi idirective hanzi ngaasungirirwa ipapo vanhu vachibva kutabhera vachipfuura vachimuona ari paripo. Saka asati asunungurwa. Mane kuti achasunungurwa nguva. Ini ndatombonotaura naye achiti ndandichitozviveurawo musoro, ndisi kutomboziva chisaga icho chiri panjira chachisi changu. Ndandichitozvigererawo musoro wangu ndopandatoenda kutorwa kunzi uyai kuno. Ndimuri kufamba muchibikira vanhu makofi kai muchisaga chenyu ichi. Saka hanzi ndikufungira
muprofita mumwe wandaishanda naye nezino ndotoshanda pabelvedhiya zvakanaka. Chero vekubelvedhiya vatotaura kuti toshandisa naye zvakanaka. Nyange dai ndanga ndichida kuba ndaimbobira pai mujerusarema. Amen. Aritonyatsotaura zvakanaka nditoti saka mimi musazoodzwa mwoyo pakunamata zvikanzi kana nazvino kuchiri kunamata here, ndakasungwa ndiri kurwadziwa apa. Vanhu vakutongofamba vachinditi ndiri mbavha ine ndisina chandaita sei chandaba. Kana mukunamata munosungwa munhu here? Ndakati kana Jesu akapomedzerwa akasungwa akaurayiwa. Zvikanzi dai ndandasungwa ndiri kunze kwejerusarema, dai ndasungwa ndiri munyika, ndaizowana kwekutizira kuti regai nditizire kuchechi kwangu. Ndinotaura kuti ndapomedzerwa. Zvino kana ndakupomedzerwa kuchechi kwacho ndichatizirepi?